Ini chakao ya kuno kudata. So mwezi wa pili basi. Gazi kwa nini kwa na mungu kama unwa Anga ni ko le dai. Ye ba mo sai na. Ana ni dawo na mo dai. Ana na wani ya ko bira sa ma shi. Zoga sakare nenya yangu. Yoku fama ni shoroko na maiwa. Pamopacho wakatonya sondishedza. Ndichibva kupa kwa mkomo wangu. Kwanye sondishedza ndakumidzirwa mwe pane zvawakutondishedzerawo zvakanaka. Izvo takatobva kuno kudaro kuno nyaya dzedu dzataurwa kumandara kuno. But ndakazoona vachindishedza. Vachinditi ine munoudza mudzimai wenyu kuti zvaari kufamba achitaura ndiri kuzvinzwa. Inini pandakangonzwa izvozvo ndakangonzi imimi takanzi tinonogara kuimba tisiyane nezvekutaura nezvedzimba dzevanhu. Saka ivo vakabva vatanga kutaura zvakawanda ipapo. Zvakanzi mukadzi wenyu ari kufamba achitaura zvakawanda. Ndinogona kumukwidzira kumusoro kokwe ndinosvika ndonomurova ikoko. Ini ndakabva ndangonyararawo ndakati hamasi ivo kana mune simba yoita se rokurova ndatombovapindura. Ndakabva ndatongotena ndatotanga kutofamba ndichienda kumba kwangu. Wakabva waenderera mberi nokutaura zvawaitaura. Wakabva waenderera mberi nokutaura zvawaitaura. Zvakanzi wakabva waenderera mberi nokutaura zvawaitaura. Ini ndakangosiyana nazvo ndakati hamasi ini ndakanzi ndisataure panyaya. Zvakanzi saka uchihorewa ende imimi muri kuitira kuti muwane kupiwa chekuriko kuno zvino mari yemurume wangu hamuiti. Makaona kuti mapedza mari yatsano wenyu yemombe yatsano wenyu mauda kujechi yekwatinakidzwa amboita. Nini ndakabva ndangonyarara ndakati makabana vanhu vanga vari munharaunda vachitwa zvinoita se handatombovapindura. Ndakabva ndangonyarara ndangoti ndiyandisiyane nazvo izvo ndobva ndagara tazouya kuno. Ndofunga nyaya dzakataurwa kuno ndobva tadzokera kudzimba dzedu. Yanga isatidei sande yacho vakamuka amai ava kuseni. Pane munhu wakangobuda mumba mama ndobva hospital wakangobuda mumba mama wamira pane zimbabwe. Ndobva wafona watanga wafona hameno wangu achifonera. Zvakanzi nyaya dzakataurwa dzakaita se dzakafamba zvakanaka. Chandifadza ndechekuti hure racho rakaita se rakabhadhariswawo. Saka mahure akaita se akubhadhariswa. Ndangoti ngavaite se ngavataura. Ndakangozvinyararawo ndakazvinzwa nenzima. Time vakabva vaenda kumwacha. Kuko kwakananowacha. Wakanosvika ukoko anotanga kutaurawo futi kuve ikoko zvokungoshoropodza chi. Ini ndini ndakatadzirwa nemurume wangu handina kurwisana naye. Asi iwo ndoari chekitechi inini kutaura nezvangu. Ini handisi kutaura nezvekupi nezvekumba kwavo. Ini ndiri kurwadziwa kuwana murume ari mumba mangu achizvita murume mupi imomo. Asi iwo ndoramba vachiteki neni. Ini izvezvo ndine zvipfuyo zvangu neni zviri kupota zvichifa murimo munharaunda medu macho muno vakuru varimo. Ndakavashedza ndichivaratidza zvinhu zvangu neni. Onai zvinhu zvangu zvoita se zvokuurayiwa. Pane hukutu dzakaputitirwa mazaimudungu kwakaita tobi 1 rakaputitirwa zaimudungu. Izvozvo mune pane tobi rimwe rakaratanga kurarira rakasirwa chii rakasirwa mushonga. Ndifunga rakadya mushonga zvokumanheyo. Kusvika mangwana kuseni ranga rashata. Usiku nematonhorera kuta kunze zvokuti harina kujika. Izvozvo mazai acho achitorimo. Zvokuti vanhu vane ndakavashedza ndakati oneiwo zvokuitika vapi zvokuitika. Inini ndichafa pamba but ava vari kuramba vachitaura nezvangu. Zvinhu zvinondirwadza kuti inini ndakawana munhu ari mumba mangu asi mudzimai wacho ari kuramba ari teki neni. Ini ndisina kana chakaipa chandiri kuvaitira. Ndoshava kuti vari kuzviitira chii. Zvinzwa. Amai zvinofamba sei? Pamusoro yedare rese
ndofunga zvekutaura nababa wako kuti ndikufamba ndiri washorokodza ine madzaro sendati ine madzaro handine nguva nawo nokuti havasiri wakaitira nyaya inini handina kunetsana navo kubva pakaitika nyaya ndofunga zviri zvakutaura zvokuti zvipfuyo izvi ndototanga kutozvinzwira mupi muno trima neighbors pambapo nepamba pangu about 15 meters kubva pamba pemudzimai wavo mukuru atorisairwa mutotowirira naye nazvino haana kana musi wakambonudza kuti chipfuyo changu chafa kuti ndazoona chakadai so aiwa handina ende handina nguva yekuaitira utsini nekuti even mwana womukomana nomukadzi wavo iye wacho iye akauya naye muno andowirira newana wangu mumama watira se andouya vanova tinotambira kopi kumba kwavo baba first time patakabva pachikosha ndofunga ndakagara kumba ini handaenda kubasa pagoche ndakangozvigarira pamba pangu zvangu andi kubva musi waitika nyaya iyo handidi kukunyeberai mudzimai wandobva kumba kwake kunofunga kune 300 meters kubva kumba kwake kuya kunotandara pamba paamai guru wake anoseka zvaanoda achiita zvaanoda asi pane 15 meters nebamba pamba pangu asi handina kana musimbodzi wandikambomutuka kana kuti pandikasangana nemurodi tinotopesana murodi so handina kana pandikambomushaudha kana kuita sei nekuti ndakadzidziswa kubva kuchechi nekudare rekwasabhuku handakaenda kwawakaenda nemurume wangu vakanga varipo madzimai vakanditi maimo blessing zvinowanika mukuita sei mukurarama hongu unganotora hunhu hwemukomboni ukazohuisa pauri ndikati handina kana kureshana kana musi wacho wazvakaitika nemurume wangu ndofuka ndakapinyorera meseji yabuda pamba ndati no usaite pfungwa dzakawanda dzekusvika pakuzvisungirira uya kumbatese titaurana zvinowanika hausiwo watanga nazvo uri murume zvadaro ndofunga ndagara tabva pachikosha ndofunga mudzimai wavo baba kubasa aenda kubasa kuye kwaayenda ainotaura pamusoro pangu munin'ina wangu ini ndofunga mwana wababa wangu inini tine macrashes atikamboitana kumashure takaita nguva ndisingataure naye but akasvika papihakira kubasa pandakanga ndisirini kutaura kuti achiudza vanhu kuti ndakatozviita nekuti chandikazviitira ndindozviziva mwedzi uchipera tikutonopiwa mombe dzedu tuna baba apana nembudzi dzedu tukupi kwachikosha saka munin'ina wangu handinyatsoziva kuti vakakrashana pakuita sei ndopakabva audza munin'ina wangu inini kuti iwe ndatozvitaura svoto ndotadza nekuzvitaura sisi wako ndakawatoitira izvozvo nekuti waita kuti murume wavo uye ndisandikadana nani nabamukuru wako iye asiri akandudza nyaya ipi right ndofunga wataurira kubasa kwawavo uda kuroona kupi kwandakanga ndisiri ndofunga pakazoya mumwe munhu ndobva ndina memory unoziva kubasa kwa kurunzi zvakati no hazvina hazvo basa ndichibva ndaenda kumba kwasisi wangu inini vanosiyirana ndofunga ababa vandamo ndambuya vavo mwana hanzvadzi yamama wavo ndiyakatora sisi wangu inini ndaenda kwasisi wangu inini ndinoona vamwe sisi wangu vana mama vari kurwara mama wedu vari kurwara se ndapinda pamime ndopa wakataura sisi vanosiyirani vakati iyo unozoti ema anokuda nekuti ndakanzonzi kwagoche kwakaitika zvakati ndozvakaitika kupi uku asi akasvika pakuda sakada kurwisana nani namai panashi ndofunga amai noreste vakasvika pakutaura kuti amai ana vazvanzi no amai ana munoona nyaya idzi dzinonetsa munhu asadei nemunhu ari kumba kwani kumba kwake imimi muri ambuya wapakareni matadza nekuenda kupi kumba ikoko munotsura chi vanhu iye nemukadzi wake handiti ndobva zvapera zvakadaro ndofunga kuseri kwacho ndakabva ndaenda kumba ndikasvika kumba ndopa ndikatanga kutsvaira ndakamira parodhi dzimba dzedu ka ndotoganhurana nerodhi sodaiso kuwatu anditi ava babava handina mhosva navo handina chandinovatukira dai ndaida kutuka ndaituka mudzimai wavo asi chandakaziva chandakataura handitika tisati auya kuno kudai vaitaura apa kuvanhu ivo vese nemudzimai wavo kuti tiri kuzoendodare kuno kuchiva madate correctors handimukunzwa ka saka ndofunga saturday handikabva kuno ndakasvika kumba kwangu ndofunga mapasti 7 dzemanheru ndasvika mapasti 7 kuseni zveshuwa ndakafonera nabamune bhozi ndakavanyorera meseji vanoshanda kwavo ndobva wandifonera vakandibvunza kuti mai guru makafamba sei foni yamukoma iri kuramba chibhara kuti foni yamukoma iri pai foni yamukoma iri pachachi zvikanzi makafamba sei kudare kwamakaenda ndikati abamwini aiwa nyaya yakati sei yakatongwa matongerwo yakaitwa kupi
kwachikosha zvikanzi ako zvakasiyana nezvamanga maita sei zvamukaka zvakaitwa kwachikosha ndatanga zvakanyandifadza inini pamwini ndezvekuti iwo mukomoni wakubhadhara iye mudzimai akafuta kuti sei ari kubhadhara nekuti akatokuzwa unzenza kupi kunenge zvese zvodanzi ndakati hure zvazvo musoro ii ndakati kwakatonzi nzenza inofanira kunge ichita sei ichibhadharawo kuti vanhu vazive kuti zvazviite sei hazviite sei ine pamwe zvakundifadza ndochete zvakata ndaenda kumvura ndofunga mashamwari avo emukadzi wacho naiwo futi nokuti mumwe wakadzi ndoshamwari dzavo baba ava nekuti kutaura chokwadi nyaya dziti dzinotongerwa mumavillages anditika mainyatsa kunoti zvesho amai vari kutaura chokwadi here kuti amai vari kuwedzerwa kunyika shamwari dzedze tasvika kumvura ndiri kuwacha vanhu vakavachindibvunza nekuti ini ndakazoziva dare kuti murume wangu ane dare kuno asi village rese komboni yese upenyu hwemukombo ndofunga vanohuziva komboni yese akakaitozviziva kuti bamwe blessing nezorokaenda kupi kuti rimwe dare ndofunga ndopavakatanga ndibvunza vanhu ko nhaimi ndiri makaenda kudare zvakafamba sei pandawatsanangurira ndatazvishuwa kudare kwakanzi zvakati asi kuti munyatsobata chokwadi nekuti dzimweni dzenguva muromo unowedzera kuti unotakudza munochaona vhidhiyo noti kwamusana kwakanakira kuti kwangu nemavhidhiyo aitorwa mukadzi wavo kureva kuita baba mudzimai wavo ndinowira nemukadzi womukuru akanga aripo ndofunga akasvika akataura akati zveshuwa asi kurona toshandudzwa kuti kudaroko aitwa ronga atongwa nevakadzi biyake ukudaroko atongwa nevakadzi biyake ende vakadzi vangwatara mapointi zviyo zvimwe zvoinosvika pakuita se pakunyara ndabva ikoko ndakaita washeni yangu ndapedza washeni ndakasvika kumba ndibva ndadikaona mwana wangu musikana anga adika ndapedza kudya ndofunga ndakabuda ndikaenda kupi kubhora pane rimwe village tabva kubhora ndofunga takaendera kuma 3 tiri kubhora 4-5 ndakudzoka zvangu kupi kumba kwangu ndadzoka kumba kwangu ndakabva ndangozvigarira mangwana kuseni baba wazoshoka kuda nemotobheki yavo mukadzi waye wacho akatoende pane guru wake papi ipapa ni 15 meters every day andogara shuwe atakana musono mutuka ndakana pana chanobonekera naye ndopana ndikabva ndangoti nini mumanje yacho andobva kuda nemotobheki wachibva ngosara mapabebe kumanheru kwacho kuma7 dzemanheru ndopana ndikazonzwa muroora wangu autoya awa manje vavangu vakaita chini vangu kunofamba nato ichitarura munhu wasvika pamwe pamba ndobva vanzwaandivamusha navo maitobatsire nyaya baba amai ava kutaura kwavari vari kuramba mune here mbo wekuti vakakutukai witness ndivyo inini pacha zvangu kwete kuti mumwe munhu pacho pavari kutaura kuti nyaya kusiriasi kwanga kune mudzimai achidze kune zvaaitaura ndinenge ndisipo waifanira kunangana vari vega but vakashedza inini anditi vakandipira nyaya yacho kuti inini ndinotsiura anditi but havanozopedzisa nyaya yavo zvakanaka vakazenge vakubata nyaya yepatsano wangu hanzvadzi yangu yakafira kumanhenga uko murume wacho ndobva abvisa mombe achiti inini ndakasana kupedza kuita se kuroora tsano saka ndine zvandinoda kuita se izvezvo ndobva aronza vakanga vakutonditukira zvipi izvozvo ndakatofuratira orati danga yavo iwe yemukadzi uyu wavadi kupedzana konya yepatsano wangu yekupiwa kwandakaita mari vanoiziva kuti yakafamba sei ra panokusira vatondiudza zvinhu zvakadaro izvozvo zvanga zvinoinavo vanoramba zvinhu zvavanoita mukuona pafoni vangu varikupota vachitexta manhekiri nemameseji but vari kutitaurirawo hapana zvavanoita kwandiri inini nhamba dzavo ndinodziziva but iwe vari kupota vati vari kuisa kucostatus ndakaenda kunhekiri kuekoneti ndakaenda kuvhorisa ndo zvavari kuposta ivava inini handina kana muso vanovandiikuita vari kuisa mameseji kumafoni kwavo vakuitadzisa vari kuposta vachiti melaimona kana vane nhara ndeti tinoenda kubhindura tobva pano nhasi toenda kubhindura nemupurisa hwani izvozvo toenda tonozo mari idzodzo dzichashanda vanodipa mari yangu yamukaita zvemafanizi kuposta information pafoni imhosva dai napa kwangu akabvura handina kana musi wandimone statement muone kuti rakapesana here nezvavari kuramba iye asi mareceived here foni munodziziva nhamba dzacho ngavandiudzi nhamba dzeinodzida because iri zvitori zvinowanikwa ndiri zvavari kutondiudza izvi muri kuzviona zvakanyorwa iveve muri
murukuzwana uko pane 59 level yeti na ndakaenda kuikoneti zvandinetsa kuti asi ikoneti yakuita mameseji akadai so ndobva vanonudza kuti kanzi munhu uyu ane namba dzakati handiti ndobva ndanzi requesta ndobva ndanziona ndobva ndanzi munhu akaisa kucall status mukunzi ndopa anonyorera mameseji ekuda akaita se akadai so saka urama ndakanyarara kuti kange munhu akapost wachitesta mameseji iyi ndiyavai manje pamusoro pazasa makatoerenga motaisa date tabva futi kunobata nemazuva anze uhore hauna kuipa asi pamurume wangu zviwere chero mungadi hamundigone I think vaipostera mukadzi wacho raishandiswa nomukadzi wangu saka maipostera asi mai vachiri kana kuti pamusoro echangamiro ndesaka ndataura kuti ngavataure nhamba dzacho handina kana musi wandikaita zvipi ndakaita right nhamba dzangu ngavachidzitaura ndivanodziziva tochienda kuekoneti kwacho kuti nyaya ite sei iwe iri clear bhozi kutaura chokwadi zvavari kutaura zvitori zvinovanikwa ndi handirangoini pastatus yavari kutaura yacho ipi ndichipostera ani ene ndichida kuita nezvipi handinei ndinotokumbira hangu kubvunza inira mutadzira muchinda uye mudzimai wangu baba vakatupa rito mudzimai wangu ozi ini handiko pamba kana kwandikaenda kubva patafuka kudare musesaturday tikasvika kumba bhudhafurore takudzoredi nadzimai pamba kuseni kwacho ini ndiri mumba ndikatonzwa ini handitaura nomina kuti basa raanoshanda basa kumusoro handiko ndototya nonyara nomina wangu anotaura namainini ameguruvaka vakatofona yandichitonzwa vachibvunza iye havanokwara kupipa ifoni vaadzina unomina wangu handina kuona pamba ndozvangata mutauro chii asi ini musota vakudaretisada tasvika pama7 manje hapana pakabonda ini vanafamba nofunga kuseri kwacho adzina mambo kwachitoyaitwana ini handiri mumba vakafonderwa nomumina wangu ndikatovanzwa kuti wakuti anomumina wangu ini mambo kupingwa tichidzo kuti sanje chabva pandikamboita kana ndandiripo ndakandotochindipanda changa chirapesha takanzi titaure teseri kotikaseimonimbishana baba tingaswerere muno munyaya yenyu tikiona wari kuinga nhamba dzamaisenzesa kana kuti dzavari kufungwa nokusenzesa hadzina kubuda idzodzo kana vane machajisi avarira kuita vanogona kuenda vanopiwa printout yacho then last chatingakukutaurirewo nyaya yenyu kana yatongwa namama singe chiti nyaya yapera uyu akatadzira uyu ari kuripa uyu imi mamufanira kurwadziwa siye aripe ndokuti nyaya ipere zvine makaramba kuti murwadzisa iye akatadzirwa kana muri kudaro munenge muchitadza handiti toda kuita next time because apa tatoshaya kuti tonanga because hapana humbo chayo asi kudai vakawaya neprintout padai nhamba dzenyu dzanga dzichibuda pamameseji avo nhandisi kubuda ndaigona saka nozvanduti ngavaendekuekoneti nhamba dzangu dzibude kunoku ndichapusirai dzangu nhamba handitika then kana vachinge vaenda kuekoneti dzangu ngadzidesei nai ngadzichibuda because information yese kubva pakatanga ekoneti vanenge vainazvo ani mazvona police report kana yaiswa police report munoenda munaipuwa hawo printout kana indekaenda chida printout inina vanondirambira vandolaipuwa police report nokuti zvinonzi hamufane kurivhiwa zvinizvi unless iri polisi yanodi munova munozvera rikokuri ndakatoenda kunofambira kunobvunza izvo ndinova ndaudzwa izvizvo maita munonopuwa kati printout maigona kusendera foni yasekretary printout yenyu muisenda pafoni kunayo asi nhamuchanendaonaka kuti dzinyi zvinhu isitiripo pauti mudi muwirirane
Zakaita iwe shamani. Mungu wakanyenge. Zvinorwadza. Imama inotozvati muri kurwadza unoti pfuma yakuda mumba muchiona chikafu chakakwana. Zvinorwadza. Asi handikuda ndati muri vanhu munogara pakucheni munofana kunge muchiwirirana. Haitone kudi kurwadzisana. Nokuti muri kudzimbira chironda chiripo kudhara. Ndotowaona wanyengerwa mukadzi. Zvinhu zvakaoma. Kuda murume wenyu akaonekwa ari mumba imwari mudai tiri kutotora irime nyaya yatiri kutaura. Pamwe dai ari mujeri kuti wakaponda munhu. Nokuti kana ari zviri izvi zvinenge zvisingadikani. Ndakatori netsvimba inenge ndinayo yakazobatwa nomumwe munhu. Ewo murume womunhu mukadzi wemunhu kana dai akanaka sei. Toziva vanhu varume tinozviita. Kana ini chaiyo kana mukadzi wemunhu akandida handingamuregereka. Ndiri munhu womurume. Asi unofana kuzvidii? Kuzvidzora kuti munhu womurume mukadzi wemunhu ambofawo autoda kutonga iwe. Mukadzi kumuda here. Hatiite nokuti zvati mukadzi wemunhu. Unofana kurespekta mumwe wako. Saka muri vanhu mugere pamwe chete. Chiwiriranai kana maimbodanana chisiyana nazvo. Yo murume womunhu iwewe chandakukumbirisa iwewe chirega muchateerera maguva mukomboni kamamugiro. Mukomboni unotaurwa zvakawanda. Iwe ziva zvokumba kwako chete. Sezvo wakada adzimai yako kuvada gara navo. Pazipfuya pakuti ndozva vachitaura kuti anzvazvimuswira kuno. Asi munzvimbo imomo titori nevanhu vandinawo vandakaudza. Zvimwe zvacho aiwa pazvifuyo nokuti huku kana yanhingirika ndinozviona ini ndinochengeta hukumba kwangu yakanhingirika zai mukati unoti inotofa. Haisi kuti yaiswa mushonga. Amene zvayakaita. chii iteko matumba akasviba chinonetsa kuri kuti matumba akasviba unoona kunge zveshuwa yakaiswa poison but unoziva kuti ndiani ndopane pachinetsa asi dai une wawaona iwo kufungira ava because mune nyaya dzamurisa sei but unonongoone mumwe muvengi asiri ivava ana kushaya kunge ari musiri muvengi anoda aubhizanisa imi makaipararana atongotsapetu chete zvakafanana nemameseji avari kutaura baba. Ndesaka ndati ndosiya nhamba dzangu kuno handiti uchienda kuEquanet kwavari kutaura nezvako uchinoburitsirwa nhamba dzangu ine ndakarejista ecocashi zita rangu rinenge riripo full name nesename. Dzimweni dzenguva pamwe zvakaitwa nomumwe munhu anenge aida kuti wanyatse kudzimbirwa nekuti upenyu hwomukomboni hurime handizvitedzere handitedzere zvinoitwa mukomboni nekuti ndaitedzera zvaitwa mukomboni pamwe dei mukadzi wako ndendakazosana naye pandakanyatsaona handitedzere. unononzwa tsitsikaautoti titowirirana sekuti tiri mhuri imwe chete. Ndakumbira kunomumbira mwandakatadzira murume yeyo uchinandiripanazanyika ndobata zvinhu zvakawanda zvandii ndinosekretary wasabu wasabu haenda kunokuta nyaya iwe vakatoshamisika kuti samuna akaenda abvana kupi nyaya yacho hanogwa nyaya panapa uyu murume paari kugara pai pasitendi pacho pasitendi yako kwaungini mudharaunda vasvika pakutoshaya aita kuti mudzinga ngaasaite magenesi yakudhara yemadhareru amai vakadzimidzwa namudharaunda isusu mobvutira makasha kanotovaziva vakadzikidzwa nevanyaya kuti vaita kuti havashandire maoko tege vanzi iwe vashandi maoko tege chikuda vana wavo manzi saka ngaasiye nyaya dzakudhara isu madhareutezi evairova kwaungini advance matunzi airova batika isu vana hatidaroba tinogara zvakanene murumo paari kugara pamberi mukadzi wake isitendi isusu mhuri yekwanguso vafanira ngototi toda kumudzinga ipapo ati musiye tese agara pandisha kuti chii chaunya kuisana nemhuri yekumba kwedu isusu nokuti sisina baba kutaura zvechokwadi isitendi yeye pakombo isiti maeko vamwangada itu
advance A2 ndipo agera ndipo agera pa stage idiwa A2 pama A2 ili pa Brazil pajoni mokapa ala comrade advance ala tisine chichi indri mwana wa advance saka Brazil ndiye apokonyi Brazil pana 8 amaka parati msiwa iso washinakidzwa ma minyuru na tisine ita A1 inga loti kana A2 aiwa A2 abagarela na aiwa A2 yo A2 anobvunza ine how many hectares isuperi 75 hectares alright muri pana makasha ndopati isusu azvizafanidza kupindira mumapyangutika magerisi vabereki vatira mumashureka ngashireka kusanisa kupana posisitari vanenge asina biri ngashireka chiti iwo wazonyenga mukabva taura zvakapera hazvina kupera chamabhodha watowaripa iwewe kupera yabva kuripa apachinetsera hapana kubetsera kuti mubhadhira tichida chipirira naye hapana kuti taura ndizvo pamusoro ina ndifunga manja statement yataurwa namurume kunzi ndakagara pasitende yamukoma wake akauya akashandisa advantage yekuti ndakagara ndosaka akanotora mudzimai wangu kuti iwo zokowagara nekuti mudzimai wangu ari kusitendi yaani haisi stendi yavo ndiyamaimuru manga yakatonetsa nyaya mwana andivharira roti akatosvikira pakutoudzwa kuti mupiwe apa makapiwa naye apa ari kutaura kuti anzoni muromo iwoyo wataura apa venda izvo zvanditi handinange ndataura nenyaya yekuti ndakatiunza kuti nemakuwa kuti vari kutoti achatopapa kana pasina kubviwa ipapo pachatopiwa ndakuzvizadzisa padii muromo wavo wataura pa ndinokunza kutaura saka ndakuzvizadzisa nekuti ndakatombozvinzwa stende ndeyamai muropa mai muropa acho aripo vari kumadziva izveni ndokwakumusha vanopota vachiuya kumba kuno asi wabhedzi kumadziva Brazil yavo chati kudaenda tikuirira nai iwo wakanyenga mukadzi wemunhu bhandara ako asi chireka kusavenga munhu aiwa kuvengera pasisina aiwa nekuti kana muchitora muropa uya ari kunenge ndiani mai muropa vari kubhindura pandiro inhindi yavamwiri vari kubhindura andati vari kubhindura wamaipi vakazi vanasekuru vamwiri vamsidzana wamuropa vari mumhingapa pachikora vese ndanasekuru saka izvi zvatiri kudai toda kuti kuwirirana ifiwowambuya ndoda kuti kunyarara kunokunda zvakawanda iwewe shamwari uchateerera zvemakuhani vemukomboni menyu munotaurwa zvakawanda dai sidai kuti takati vanhu vese vari mukomboni bvai vasari vari vemapurazi dai zvinhu zvichitonaka zvino havabve nekuti hapana kwati hatina kwakavaisa vari mumakomboni saka usateerere zvinobva kumakomboni handii ndiwakamangara zvino handinenge singatoti tirambe timhangara nyaya dzimwe chete muri vanhu vamuchete ava mai asi havasi vakanenga mukadzi wako vakanenga mukadzi wako ndouyo ende kazhinji taiwanzoti kana munhu ukatukwa nomukadzi wemunhu haikona kumudzorera iona kuti enda undaura nomurume wake kuti ndozvaita mudzimai wako anditi zvakati murume wacho anochii ndosaka kare vaiti wakarova mukadzi wemunhu kana anga akudenda unoita murwa kaviri murume wacho achazokuzvita warova mukadzi wako iwe wakanyengerwa mukadzi wako zvinorwadza iwewo shamwari bhadhara mari tiona kuti zvifambe musiyane nazvo pedza wabhadhara mari yemunhu Pamwe wane mari kwa wabhadhara sofa private 150 out of 600 so 20 wo yani mari nemusoro tawirirani
Because hatifani kungoramba tichimbonyora mapayments panesita 1 topedzisira takuchaja. Amai, batsira murume nyaka musa murume nyaka para musa. Aiwa anobatsira Batsira mbadare mari zvibere. Ade kana basina musa mani tu. Aiwa akumbatsira ndombatsira. Aiwa batsire. Ndobatsira nasenga ngedengoti rimodare rangaratouya ranga ndisiri kutozoti zvii zvakaitika tasvekwa marivi iyo inoti mari yese yakabva ichienda kuishiya kudare asi takazogadzirwa rimwe dare nokuda kwemukombo zvinhu zvaunongosingazivi ane mazvana zvakafanira kuti kufa huku kuri kuzoda so zvese zvekuepo nezvautaura babawa ndisandati ndikasiya nhamba dzangu muno tinozouye nenhamba dzangu akati zvechwakurufundi izvi dzimwe dzemba zvakaitwa nevamwe amene muri mune ekona ndiri kupana iri maprinda zvinodhipenda kuti kupuhwa munogona kupuhwa but havangope zvekumanda handina kupiwa ndakaenda kunobvunza hakuna zvakadaro handina kupiwa ndakaenda kunobvunza kuti pamameseji akadaiswa chii chiri kuitika pane munhu akaisa ane nhamba dzenyu ari kuisa kupost status uyoyi nhamba dzenyu achinyora mameseji Post status manje kana ichiri tena message that means munenge nematungu mufonera munhu yeye. Ndoba inoimisira message. Saka ine kufunga neifoni dzavo. ipapa kusengunokumina waunokunanzva mai wada kutsitsa Because iwo kakuti kuritene status yangu nenda kufonera. handiite Kana zvakanaka sina kufonera kune status yangu. Saka nhamba dzavo handina even dzemukadzi wacho idzi nhamba dzinoshanda hadzisidzi avo saka sei kuti ndeyekurume wacho Alright, yapera. Kana mune kukadzi kutwa mberi munotsvaga print out yacho. Yamani, unoruzako mari yako kuenda kunotsvaga idoko unorudza bhizi rako mahara waka sesa chinongodiwa ndechekuti zvakaitika chitira kungotegera kutsvaga zvimwe zvokuningirikini zvinhu zvakaitika zvakaitika iwe chitira yakungogara nemhuri yako muri vese kwete kuti kutsvaga kuti ava vazoti ende nenyaya yakaitika zvekutoreva kuti makomboti menyu mamunogarawo vanenge vachikudza zvekunyepa kuti amai avati zvakati nekuti vari kuziva kuti already pato nerureko waona saka iwe tira yako avoida izvozvo hatikakuti ibvai ipapo kana kuti chinoti ndo kamene makafundira but ndo zvatovepo maona munoramba ipapapa uyo akandokuzokufundira kana wangokunzo kuti undituka yatemwe nyaya togara takakutongai pano kusvikira gore riperi tikoziva kuti mwani uya saka siyainai nazvo ine anogarisa zvataurwa namambo ndaya munogara sevanhu zogarwa mai makaita makayamye mahara ainongotorwa ichenda mahara makatogarisa mani nyana Okay, chisunga. pachiri Ausendere 50.